16 August, it is what it is. Saka tongo reporter the way it is. Azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Ndikuya nenyaya panapa yandiri kusangana nayo, pari kupisa zvinhu izvi zviri kuvhundutsa vanhu vakawanda. Vanhu vakawanda vari in shock up to now. Vanhu havasi kuzvibelieve. Is it true? Manyepo how and chichi kana kuti maskiri ashandiswa. So nyaya iri kupisa panapa ndiye kudai so. Pari kunzi contrary to false news peddled by opposition folks, tomorrow we will receive Comrade Hakainde Hichilema at RG International Airport. Hanzi Hichilema vari kuuya munyika yeZimbabwe 16 August ndo pavarinzi vari kutopindira. So this post yakakandwa nezuro ichitaura kunzi imimi vanhu imimi maingobudisa nyaya muchinyeba. Nyaya izvi zvekunzi vaHichilema vasi kuuya for sure kwazvakanyatsotangira pane mukomana ndikwa Joseph Kalimbo kuZambia achiti I can confirm one Southern African president will not be attending any summits this weekend, but Zita ana kutaura. I will repeat, Zita ana kutaura. And the next thing chaita kuti tione kuti zvinhu zvacho is coincidence, zvangobudirana kahwani zvakungoenda. Iye Kalimbo vari kubuda kuti people of Southern Africa, many of you follow our accounts in SADC. By that, I want to appeal to your political consciousness. Over the next days into the weekend, lapdogs have been sent to speak ill of an innocent man, a man whose only crime is seeking truth. Let's defend him. Let's defend him. I don't know now, Guti. Is it him or his president? Is it Hichilema or something? But post iyo yangosiya vanhu vakangorine chekutaura kuti chii chekutaura nezvacho panapo ndo panobuda nyaya yese. So ndiri kuzoona nyaya yese iri kuvhiringidza vanhu musoro kudai so kuti mwari kubuda kuti but you lambast him claiming that let him stay behind. What a difficult job for you, right? Nyaya yakudzoswa kune vanhu veZANU-PF vatanga kubudisa nyaya kunzi imimi makabudisa muchitaura kuti Hichilema hasi kuuya, nawo makubudisa muchiti ari kuuya. Basa renyu rakaoma apa maibuda muchimupopotera. Zuro ndizuro pane imwe post futi yakabuda pachinzi it's better kuti puppet aregedze kuuya kuparliament yedu. Ndo nyaya imwe yanga yakabuda apa ikatenderedzwa ne the same boys ivava. So guys, nyasi pari kupisa mwari kuti him coming or not, comrade, that won't stop the show. He is only influenced amongst mazizi. Oh, finish pari kubhira nhasi hapana kumira zvakanaka panapa, ndamboona mafire emojis. Please like this video, like in the comment section kuti ZANU-PF yacho ichireka boy kana like this video iko zvinezvi pane zvakutoitika iko zvinezvi. Thank you so much kana watolike. So ndikuona mwari kuti okay, wangochimutukire iwewe nipa ndinginipa baba, wangochimutukire chi, wangofunga kuti auye, wangofunga kuti akangwara iwewe unotuka munhu usingazive kuti mangwana zvinazoningina sei uchanyara. Okay, mwari kuti if confusion was a person, diplomacy and reasoning went with G40. As G40 yakatotakura zvese mimi makangosara mangovanhu vekungobuda makomrades anongodefenda zvisina strategy. Defender zuro ndizuro panomwe akabuda achivaudza kunzi imimi youth yegeneration inei yeZANU-PF makadhakwa, you're the worst youth. Ndimi youth ndakataura kunzi vakadhakwa as compared neyouth ekwaMugabe pakuti chi youth ekwaMugabe manje pakangobva paMugabe ndozokuona kuti vazhinji vacho vakazanga kutomhanya notsvaka mabasa kunze kwenyika kuti vamwe vacho vakutotya kuti ndaivhura hombe kuno vatanga kutoenda plus vavarume vakuru vane mhuri mafamily akuda kuti kase akuda kufidwa vakatosara vanga vatori mahama vacha vamwe vacho vakatozotanga kutozodzidziswa. But yanga iri youth chacho iyoyo hero neita yochimondi ndo yanga kukombewa nayo chinzi imi makatosara makaita semaka makadhakwa. Ndozvatozonzi aiwa zvekuti zvinezvi zvakaenda netimu irori yari yamanje G40 nevamwe. Mwari kuda kuti why are you so desperate na HH? Mukuvhunduke iko naye makomrade dzikamai ikona nyaya iri panapa. Why muri desperate? HH nas, HH this, kwanzi chii chiri kumbonyazo chii chiri kunyatsoitika. Kuzi ukada izvezvo ukada kungobatidza foni yako HH
talk of the town, right? Ndiye HH ari kungotaura ukangora izvo zvipesa powangoenda isedza paGoogle pachingonyora kuti SADC 4th summit, the next thing uchatoona pakanzi HH Hichilema iyo vari kutaura nezvake because of these people vari confused. Mwari kuti confused stupidity 6 hours ago it was useless puppet, now it's comrade. This issue of every person having a Twitter account should be stopped. Mwari kuti when you are so desperate for HH to attend mahwale enyu, mwari kuti what will you do to those who lambasted HH a puppet, right? Mwari kuti and you are so happy Marakash, yeah, you love Hichilema munomuda mwoti haiwawo we are too learned for your nonsense. Pana Hichilema pana kana arrival date departure kutase kwacho makadhakwa mawana mwari kuti yet you spend the whole day attacking him, describing him as a puppet. Mwari kuti SADC is a useless club that should be dead bodies of Goma is nobody should listen to this man. Joseph Kalive doesn't speak for the Zambian government, nor does he speak for the party. He is known even by the party's youth league. Zvonetsa ndimo noikoko kai zvafanira ukabuda uchitaura nyaya vanhu vachinzwa nyaya dzekuZimbabwe vanongotanga kubhilivhayo. And the fun thing is iye wacho anongobuda achitaura kuti Hichilema asikuya, akangoti pane Southern African president asiri kuita sei, asiri kuuya, atotaura kuti one haasi kuita sei, anganzwa but anombomenshena kuti ndozvozvisika. But these people manjika brain dzavo dzakanotacha, so dzagara dziri padhuze dzakaita kungobatana zombijana. Saka kangonzwa kunzi chakachaka dzoza ndadeso dzakutonyimana moto dzichingospaka vangobuda vanhu vakungovhomitwa nonsense. Ndo zvinhu vari vanhu vacho ava. Mwari kuti contrary to fake news peddled by opposition, wanga Rakasha attack him adai musina kutsiurwa naprofessor ari kuKenya akatiza uchinji munakana chinhu musoro menyu. Mwari kuti more than 10 million Zimbabweans are living outside Zimbabwe. ZANU-PF is crying for one man who is not even Zimbabwean to be in Zimbabwe by tomorrow. Saka pakashata. Desperation yachakanyanya. Kuzama ende vari kumuda kuti auye kuti vakwanise kuzoprove a point in the next thing, because nyaya yange yanoedza yange yavhundutsa vanhu. He is not coming. Saka kana asiri kuuya obva aningirikina aiwaka isusu semaZimbabwe kabepa kakangonyorwa. And remember there is what they call propaganda for it. Kanyorwa nani inini chinjazoita kuti ndizotanga kuda kuzvidhauta zvinhu zvese inini ndinotanga ndatomboweya ndongorora ndinofamba sei kana kuda kanyorwa nani ndobasa randaniki karere and niniki azvibudisere haasiri ataura but maghost eningiriki neZANU-PF. That's why ndo vari kuclaima kuti HH is coming. Ndo vane chibepa ichochi chakaprindwa kuti imbimi vanhu mutange kutendeseka musoro. I understand kuti politics pachadzo sometimes dzino dark, sometimes dzinoitisa sober, that's why vanhu vakawanda vanhu vari respected like you muchitora time menyu kuya kunoteeresa, because moziva kuti zvimwe zvacho tinongosefa tongozongoonza panapa zvaita se zvasefa kudhara mongosara mune zvinonzwisisika. But kana zvichidhaka zvichidingirina, inini what I'm saying is let's wait for him toona kana achidzika paairport pacho and then tozotangira ipapo kuti zvishua HH aita sei auya. And iye HH haana kumbobuda achitaura kuti handisi kuuya, ende futi haana paakabuda futi achitaura kuti ndiri kuita sei ndiri kuuya. Vanhu vanotaura zvinhu according neinformation inenge iri paground, but vanhu vacho veZANU-PF ndo vanga vachimutuka day and night. Is a puppet vachimudedza mazita akasiyana siyana. Now ndo vakutanga kucelebrate kuti ari kuuya. Vanhu veopposition vanga vachifambisa nyaya vachiti haasi kuuya, zvoita kunge vanhu veopposition ndo vanga vachitaura kuti uyu HH haasi kuuya. No, it's not like that. Vanhu ivavo veZANU-PF vanga vachitofambisa ndo vangatonzi vanga vachitofambisa because nyaya yange chingonzi vanzi havasi kuuya, and the next thing ivavo vacho vanhu vacho ZANU-PF ndo vanga vachizotacha brand kuti aiwa achakasauya is a puppet hana kana chichi. Inini chanangangokwanisa kungodza maZimbabweans vangu as for myself ndechekuti kuuya kwake
akupedze nzara yekumba mako kana kusauya kwake futi. His Zambian president haana chanotibatsira nayo. Kuuya kwake akusi kubva kwaMnangagwa, kusauya kwake akusi kubva futi kwaMnangagwa. Saka hapana zvinotibatsira. News dzatingatoda kucelebrate kutozonzwa kunzi Mnangagwa abva, ndo news dzega dzingatocelebratewa, noti zvimwe zvese izvi. Kana mukasacelebrate dzekuti uyu abva, hatina dzimwe nyaya dzatinokwanisa kuningirira, ndo dzatinokwanisa kuya panapa tikaswerera tichitaura. Anyway, izvi zvekuningirika nezvo vakuda kutraya kuda kugadzirisa kuprova point, ndo vainga vachiti haasi kuuya, vakuda kunyebera vanhu veopposition. Ndiani munhu weopposition akati haasi kuuya? Vanhu veopposition ana Advocate Nelson Chamisa haana kumboposta kuti Chilema haasi kuuya, Gift Osterloz haana kutaura izvozvo, Job Scala hapana akataura nezvazvo. Nawo contrary to facts bonigrini ivo ndo vaizvitaura panigrini. Zvinhu zvakataurwa navo ivo vachibuditsa zvinhu zvichitaurwa nevamwewo ndo vavahakira nyaya dzachobva vatakaumutuka navo vari kutiraya kugadzirisa mukama. Pakashata. Anyway, ndangoti ndingodarika nepanapa. Like this video kuitira kuti vanhu vacho vabhoikane, umaudza kuti tavabata, tisi kupenga, tiri kuziva zvatiri kuita.